kids are just there, baby. Tikanguka wana ka secret tikakoka shwaka. Zvino zvinonaka. Ndokutauri. Unozoti varume vanorida. Ende kamudiro kachikununye zvinoti izvi hazvisi zvege. Kuchati vakadyiswa here chi chirumbo nyasveti. Ah varume makumbo zvemakumbo. Haana vada makumbo. Ah! Kozi wakaona pese panonzi parwa nevarume. Isa dzarura zvegore izvozvi pana ura girlfriend. Exactly. Zvigemu zvemakumbo zvegona. Ha aiwa. Nomumwe nezuro akangosvika achingoemba hey hazard. Hazard. Tikati kwakanake kuma hazadze kuti aiwa kauya natambira bhoro vanga vakahwinaka nezuro saka vane pamba kasununguka iwe ndati munaka yakabata huku kwete idzidzi dzemashopu dzakafriza idzi imenyu zvikanzi my boy chimboganga ihuku ndicelebrate saka yokufarira huku aiwa panenge pakasununguka kana iwe ndombozviziye inini inonzi Champions League Champions League imeta kundi bombs kuti ndonzwa kutsvamuka chikati. Ndo yanodaka ndosvava izvozvo. Champions League. Panongo tanga Champions League umu mukatumu. Ndienda kutotsanya. Kutsanya? Ah, nzare gega ndimuna nenga chidzoka kukuma 1 AM zvake. Seriously here? Ah, in Champions League inopinza panzarambo ndouye pe. Sino vapa kutotanga imwe futi mamani. Ndiri kuchema mamani. Ah! Ah, ndiri pama 1. Ah, zvisiri right. Chimwe chinhu chinonya kutondishamisa. Choti kana richivanakidza munakidzuro wavo. Chichino zvitotaona rovani. Anenge aluza akavachiye ndianenge akakomplainaka. Hanzi tazobirirwa. Varuma kuno akadzakura chibuditsa marekeni. Kurovana mugroundu mziye timu yedu yazonzwai, timu yedu zvadai. Yavakavana kondana iwonzo. Anenge aluza mwafunga ndabirirwa ndichaziva. Ine problem yanguka. Dai vachizopedzana ikoko kana chirovana urovana ikoko. Kupati mwana usvika kumbosupidza shungu pauri. Kunditsemura murumo last time nokuti hanzi bora timu yake yadyiwa. Banye nezuro ndakavava. Nezuro ndakavava last number unzwa. Murume mukuru kutanga kuti he hona makumba Ronaldo. Hona zvanenge achaita unaka mhanyiro kai. Yamba inini ndani makore chigara nawo asatambo komenta kana kuzvira. Ha ndakavava. Ndakamudzoti izvezvi totasa makumba angu. Komenta komenta bona. Ha vakatonya zomugona. Akamatari sasingada achida. Ha komenta makumbo imwe muri. Inini kani sati ndakunyazoziva munhu aingoti akagare gare ataura mes. Pano atara Messi ndikati Satan man who is Messi panapa ndaita bedroom yangu wo roomi wendikapenga ndichinamata kutsanya nekutsanya fasting una matari Messi wewe gorora ah zvakaoma aiwa aimbobvunza chino atadzisa kuti wouya togara pasi toona bhora semhuri rinobuda pa TV mufunge bau what's so special about bau Anzi newangu yeye kubawa ku environment yeye ndiye ndakasununguka yeye nechifanira oh. Saka kuno kwa usununguke umu tinenge takasunga manje isusu zvakaoma shamu handitama topinda pa filling station manzwa ane kato ne BP wakanzwa nani go aritaure ndiani